mudiwa would acomplaina kuti hapana vasikana vekuroora. He is ready to marry but he is failing to find a serious girl. Uko tanzwa kuti his foundation is ready to pay for Fifi school fees kusvika apedza chikoro. As a birthday present, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Anyora akati I'm ready but yo is not easy. Either vanhu vacho vanhu vevanhu vane vanhu vavo o vanhu vacho vanhu vevanhu vevamwe vanhuwo vatori nevanhu vavo zvavo nqa. Saka are they still good and organized single people like me? Anyora zvakare akati sama takatonanga zvedu zvima-road trips toshandisa ipi mota, red or black? Aisa mota dzake idzo. Mwanasikana batika ndifare kuva ndege hachisi chinhu chakanaka. Nyaya iyi inyaya yaramba yomunetsa. Aposta several times and achingokumbira kuti weduwe ko vasikana vacho varipi. Uko vasikana vari kuita kufa. Vakati he murume ari fresh zvakadai izvi, fresh yakadai, ane ma-achievements akati kuti, ane mota dzinodhura, ane ma-lips ari hydrated, imikaniko zvacho, but havasi kuonana. The sisters came through the comment section vakati weduwe zvakutoda family intervention kuti titsvage, asi dambudziko rako nderekuti vaunoda iwewe havasirivo isusu vatinoona sewife material. Isusu vana tete kana zvabvira tinogona kukuitira basa iri only if you agree to our choice. Vamwewo ndo vati munotodiwa asi vanokudai vacho hamuvaoni Mr. Mudiwa, munotodiwa zvekutodaro. Zvasetsa vazhinji vakati iwe ndiwe uri kuda vamudiwa, wadiwa nguva vinga kuinbox wanotaura nyaya yako. Mazwana zvezvokumirira risingle, chingotarisawo relationship yakusheka wobva wabvanyangudza wotosvika wovhiringa munhu nemaruva nechiko zvese zvaasingapiwi kumba, iwe ingosvika woita sekudaro. Ukangozva kuti marriage is not an achievement hauzvipe kana pressure. Maslay queen aripo ari kutoda zvako but iwe mudiwa hameno kuti haudiki wakaita sei. Okay, so panyaya yaFifi there is a circulating rumor yekuti as a birthday present Fifi was promised kuti achabhadharwa school fees kusvika kuuniversity. Kuri kunzi izvo nemanetizens, Fifi your video haina kuendera mahara, yaita kuti at least uwane munhu anokumotivheta kudzoka munzira dzakanaka dzekuzoenda kuchikoro. Vamwe ndo vari kuti tiri kuzviona mudiwa kuti uri kunyangira mwana legal age plus nayewo ari fresh akanaka, mwana wesocialite plus iye atova celebrity nekukanda tumapicture to refresh. Saka maybe waakutovandira mwana maitiro ako haya ekuti unopa munhu birthday present yekumuendesa kuchikoro, yet you know kuti there are so many Zimbabweans that are capable, are out there in the rurals that cannot afford to go to school. Why Fifi? Takakutarisa.